Wechimeme toda mabhonzo nemunyepfu. Wechimeme toda mabhonzo nemunyepfu. Wechimeme toda mabhonzo nemunyepfu. Right. Ini ndinofara stereki kandichikuona masvika panapa ende ndinofara stereki mauya pano nenguva kasezva munoziya kuti mese kurara kwevamwe nesiwo tinenge tatanga basa handiti mese munoziya here kuti kana tichiita basa ratinenge tichiita iri tinofanira kuita upombwe kuti tese tisanyarane handiti saka tinofanira kuita tese tisina kupfeka kudai. Saka tichaita sei? Inini hangu na baba kurungai. Iwe usade kuda kundingwarira panapa stereka handitika. Inokukwatura nemheni ukada kundichira dzungu wazizwaka. Iwe Garo uri kudzoka kuita sei kwacho, sei wanonoka kusvika panapa nhasi? Sorry mutungamiriri ndazongoti nonokeka bhozi bwe rangu ranga chiramba kubopwa. Chinyalala wakutondibhowa ipapapa. Right. Iwewe Garo uchaita namai iwe kumasvingo ava ini ndichaita kana mai oshomori. Kana tichinge tapedza katobva taenda hakuna kana anopikisa, ndiri kutozvitaura so. Okay, zvakanaka isaka nhasi tiri kudoshanda sei? Ndine kamunhu kari kundishaisa mufaro kamuno muraini muno musaka ndiko kwatiri kufanira kuti tiende ndiri kuda kunokalatidza kuti inini naiye ndiyani mukuru. Kwenga papa ingwa nezuro mainge makati tikuenda kumakwachi tonondura nyama yevachechi. Iyo ndatoisuwa shemu. Handei ikoko imi. Saka imimi manje ndimi makundiudza zvekuita manje imimi. Makukanganwa kakuti mimi simba rese raminare ipapo ndini ndakakupai. Iwe masvingo nhasi uri kudhiraivha chii? Ini ndine BM zizi ndo yandiri kudhiraivha nhasi. Zvakanaka izvozvo. Iwewe amaikatsukunya mukadzi wangu. Imi handisi mukadzi wenyu, ini manzwa aiwa naye amaikatsukunya tiri kungoitira kuti sanyarane kana achinge ari masikati handina hangu problem kanazve, inini ndinozviziya kuti uri mukadzi waingiribheta handiti asi usiku wanhasi uri wangu ndosaka ndiri kuvhunza kuti nhai bhebhi uri kudhiraivha chiiko nhasi iwewe? Okay kwacho ndiri kudhiraivha Ford Gava. Une mota yakanaka chaizvo, igo fast kayo, saka uchange uchifamba nemota yakanaka. Iwe Garo uri kufamba nemota ipiko nhasi? Inini ndine Benz beri, so nditori ready. Zvakanakisisa chaizvo nhasi inini ndiri kufamba nekaravhani zizi, saka haiwa ndiyo yandiri kuenda nayo nhasi. Right. Wechimeme idomira mutungamiri, mati tiri kuhoenda nekupi nhasi? Okay, nhasi tiri kuenda kwaSipinechi naiwe chule iwe wechimeme. Ndiri kuda kuti tiende ikoko kana tichinge tasvika ikoko ndiri kuda kuti iwe maikatsukunya sorry iwe bhebhi iwewe bhebhi namasingo ndiri kuda kuti musvike mumurepe kana mchinge mamurepa mapedza mumumonya mutsipa, ndinoda kumuonesa kuti inini naye ndiani mukulu. Chule iwe. Haleluya, ameni. Haleluya, ameni. Kinatsiyo ndiri arabi zvakanaka mambo. Ta tino chema takatarisa muchinjikwa. Tino chema takatarisa muchinjikwa. Tino chema takatarisa muchinjikwa. Varume kana ndafa, varume kana ndafa, varume kana ndafa, chokwadi muchandifunga. Ndinorayira mweya yese yakaipa kuti anenge auya pazambara rangu rinori kana pamba pangu ngaasabve. Ndarovera hoko iyo. Haleluya, ameni. Haleluya, ameni. Tereresai munzwe musaite noise atisi kuda kumupa mukana kana kahwani. Tiri kuda kuti azongoona tapinda mukati atitambwe nezisusu. Naimi vanhu imi ina hanchadogone kudofamba ini ndastika. Iwe mudharewo fucking rubbish wanzwaka. Watiunzire panapa pane huku. Ndikuda kumbodzidzisa gwara remusangano wanzwaka. Apa kapona I'm wearing a fucking underwear. Chichakadaro ichocho. Naimi baba imi munorwara here mimi? Tinovarova sei isusu tese tisiri kugona kufamba panapa? Zvare mahwani ndakatostikawo neni panapa handichakwanisa kana nekufamba. Right. Imi varo imi vatakati ndimi kamapedza vanhu muraini munomu. Handiti manje pano hamupagoneka. Ndakaisa hoko yaGabriel chaiyoka apinda nepano haabudeka. Saka ini ndave kutopinda mamangumo ndonyatsorara hangu.
then ndichakusiyai muri papo makazomba henyuka. Kana kwachena vanhu vese muraini munomu vachakuonai. Usadaro kani sawira wangu mukuru Sipinechi. Iwe muroyiwe, sawira wako ndiani? Ye, handitambi nevaroyi inini. Ende hapana chandonzwisisana newe chinobuda mukanwa mako womukamu. Sorry kani baba Bridge Maya, inini handiroye ini. Ndanga nditori pakosi saka ndakubva ndatoregedza. Ndiregerereiwo kani. Hapana zvese izvozvo manzwa kai mama imi. Handitambe nana satani ini. Vine station, maikoro, taikoro, asikoro, zongororo. Watipweteka muzukuru wezambara wasipweteka kani chirega kudaro. Inzwai munzwe kaimi varoyi. Ndikuda kufuma ndichinoudza varume venyu vese nevakadzi venyu kuti ndozvamunenge muchiita izvi. Ndichangonovatora vouya vozvionera vega. Good night varoyi. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwereona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochemano support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mumavhidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita naye wanhumi, ndokumbira kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona moshare kamunai. Maadvert yo, ndokumbira musajambeba maadvert warungu. Ndoipo inini nochikombera tinoboya mari yokotengera vazukuru tinonaka. Kana muri yokuYouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda tizobeba mafrogo wanhu kuma area awo. Ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuke vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ndizvozvo.